Right, ndadzoka manje muri yeZimbabwe. Paita nyaya dziri kunetsa. Tamboya ndine nyaya ya Victor Matemadanda panapa ndoenda timbotaurirana kuti tione kuti zviri kufamba sei. Matemadanda kufa kwake kuri that complicated pakuti varume ava vanokwanisa kunge vozomubatsirawo semunhu wokuti anga asinganyatsowana, ende unoziva kuti medical card rake tingati medical aid ranga risiri chairo rimwe riya rekuti you can get assisted, you can be assisted anyway. Chinhu chaanga nacho cheche chavanongopuwa che PS something je, so zvinhu zvanga zvisiri bo. But panapa nyaya iripo ndeyekuti zvoni pari kunzi vakatadza, they failed to help Matemadanda. But I just want to go into detail because vanhu vanogona kunge vanga vakaita kujambwa nenyaya iyi manetsero yanga iri kuita yekunzi akaisirwa poison, food poisoning. Iyi yanga yatoo nechinguva ichimbotaurwa, saka zvinomborwadza zvinombomusiya. So war veteran Victor Matemadanda is reportedly battling for his life at hospital in Harare due to suspected food poisoning after attending the War Veterans National Assembly in capital Harare. Inyaya yani chinguva yabuda because it's something that happened before, but maybe kuti that ndo poison yacho yakanozonomu kukanganisa kana kuti yakazonomushanda, I don't know. But Matemadanda ainzoni anga ari kustruggle nechinhu icho chichi poison. So but it could not be independently verified when he was admitted to the government health institution or where he is said to have suffered the food poisoning. However, it was confirmed that he attended the War Veterans event that was addressed by President Mnangagwa last Thursday. Matemadanda is a former ZANU-PF political commissar, having been appointed in June 2019 to replace Army General Rugeje. His career has seen significant rises and fall within the party. He serves as a Secretary General of the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association before his removal. In 2016, he was expelled for criticizing Robert Mugabe but returned to favor after the 2017 coup that brought Mnangagwa to power. He later became Defense and War Veterans Deputy Minister but was removed in March 2021 over allegations of incompetence and presiding over chaotic party elections. Matemadanda was subsequently appointed ambassador to Mozambique, effectively sidelined him from domestic politics. At the height of ZANU-PF factionalism in 2020, Matemadanda fell seriously ill, displaying symptoms of itchiness of eyes, sweating profusely, swelling of the body and vomiting badly. A picture circulating online showing the war veterans with swollen eyes, and there was widespread speculation that he had been poisoned. ZANU-PF is experienced another bout of factionalism over Mnangagwa's succession, which he has seen war veterans siding with Vice President Constantino Chiwenga. Chiwenga insists that ZANU-PF is being hijacked by selfish business people who are allegedly looting the country's resources within impunity. Mnangagwa has systematically aged out former army generals seen as political successors or threats in ZANU-PF's intensifying succession wars. Since coming to power, Mnangagwa has retired or reassigned several high-profile military figures to weaken rival factional loyalty to his deputy or other contenders. Analysts view these moves as part of a calculated strategy to consolidate the president's control over the party and military while keeping ambitious former generals at arm's length from the level of domestic power. Matemadanda's diplomatic posting through outwardly a promotion was widely seen as another such sidelining removing a vocal war veteran from the cut and thrust of eternal party maneuvering. Saka manje chinzwa ika ndiri mukuona kuti chinhu chekuti vanga vabvere kare ka vachikoborana as you can see panapa wombonzi wamboiswa pachigaro ichi mangwana wamuka wanzi akadai, so because he is that guy wekuti vanenge vachimutya vakomana vanga vari, and he was even close to Geza. In case you didn't know, yes, he was close, very close friend to Geza, because vanhu vekuti vaitolinga vese zvekutodaro. Zvese izvozvo zvinhu zvekuti munhu anenge achicalculatewa, and obva wazonzi takumbokuisa kumboita ambassador wekwakati. Saka ukaona kuti zvema-food poisoning izvi hazvina kutanga nhasi. Pakauya yekutanga ikamupotsa yechichinchi apa pazobudikira imwe kungonzi uchingosvika padheni pako wobva wadya, uchidya waakurutsa. So idzi mashandiro adzinozoita manjedzi, the type yedzedze dzekuti inogona kutonge watoipuwa kuonenge watobva kukoko
wosvika kumba kwako uchingonodya wotanga kurutsawo pamba pako, and then people will think kuti saka itape yenhingirikini ndeyekuti munhu yakuda kumukanganisa apamba sei, but ukatarisa kwaanenge abva adya kumashure ikoko nekuti dzakasiyana kune dzimwe dzine dziti machuwa ingotange nekungokuti ipapo. So this guy haana kukwanisa kuwana help ine musoro, saka iwo imagine kuti nezera rake izvo pakuchibuda speculations ekuti anga ari kumira mumaline munana parinyatcom achimira line, saka atonzi kuti ozofa kwatozoita kuchaya kuti oatendwa sei, unoenda paline munhu waambasada zvipatara zvimwe zvese izvi kuda kuti anenge asiri kukwanisa kana haisi nyaya yekuti anenge achitadza kuafford, but inyaya yekuti hapana munhu anenge ane basa naye. Ndo zvakaitika pane this Matemadanda guy. So vanhu vakatoonekwa kuti uyu ngaangopera carry on. That's why kunotanga ari kuti akadai so position yakadai kwacho akada kungonosumudza musoro kusvika achingodona kusara asisina kana pake paanoti akabata. Deep down isusu we know mawo veterans vanhu vekuti havanyatso respectwa, especially in this government. Kunotoya tumwe tuvanhu tusinangana nebasa rese tusingatoziva kuti saka vaimbonyatsokuirirana zvechikondo. I'm not saying kuti vanhu vakaenda kuhondo ndo vega zvavo, vanofanira kunge vachita maminister, vanofanira kunge vachipinda vachita maMP, vanofanira kunge vega vachiwana mapositions in government. I'm not saying that, but ndiri kuti the way tichida kutarisa majority yevacho vakanhingirikina mabenefits ekuti vaifanirawo kuti unozoti vochipromote kuva vachiramba vari mudhuze neumwe wavo kuti but iwo handiti iwo ngori kwakati satiri kwakati saka todai so iwo chishandawo apa chibatawo apa avawane mapositions ane musoro. Mutsvango is a good example. That is the reason why he is bitter today. He is bitter not because iye akanhingirikina but because mapositions aanenge achishura kuti amawana anongopiwa chero just an ordinary guy angoyo mafikizolo vauyi vanezura ama 2k ndo vanosvika vachitora mapositions kuti iwo uchizonza but iwo ngo pagorere ningi akaita chakati nenyaya dzapo tinonzwa kunzi vakazopinda nepakadai vakazodidi. Hapana any meaningful recommendation yekunzi vanoiwana, any meaningful benefit yekunzi inonge ichinzi ida kutaura. So zvinhu izvozvo zvinoita se zvinorwadza kuti nge zvichinhingirikina kuti unonzwa kuti gamba rakaita seiro riri ronzi rafa richishaya kubatsirwa richishaya help. Hazvisi zvinhu zvakanaka. So I was disappointed inini zvangu nenyaya idzo dzese dziri kuitika idzo dzekuti munhu anongonhingirikina. So kune vanhu vazhinji havazvione nekuti pane malessons akawanda ekuti tinokwanisa kuonesana. Vakomana iwo wakuenda kunomira pa hatichatotaure zvedu kuti manhingirikina anenge ari right because those are the things zokuti unonge uchisidira futi at the end of the day. Kuna vamwe vanhu vokuti vanozobuda vakusimbisa zvinhu zvisipo vasingazivi kuti ningi uri kusimbisako but wakatomakwa kubva kudhara, nekuti kuna vamwe vane mbiri ikoko ekuti akakuvenga chero wakakuvenga chero muna 1940 anenge akatokunyora pasi kuti ningi haambofa kaita munhu kwaye chero akauya akandisekerera apa. You must be very careful guys na ningi. That's how they operate in ZANU-PF. So it's said kuti they fail to help Matemadanda kuti vamubatsirewo kuti abatsirikane pakurutsa kwaanga ari kuita. Dai anga ari umwe munhu atoflyiswa achirutsa kudaro otoendeswa somewhere kuti ainge achinowanawo kana I'm not recommending kuti munhu achinge arwara anonhingirikana. I'm saying it's okay, ngavarware vachiita zvavo vachidaro vachipera, but kana ari wavanoda iye angadai atokwidzwa ndege kare atonzi emergency otokwirwa naye mundege ari mundege anenge achitotreatwa futi otoenda somewhere kunenge kune vanenge vari more advanced pakurapa nyaya idzodzidzi, but unongosiyiwa uchingodzima. That's why nyaya yazongobuda yakunzi zvoni Mnangagwa failed to help Matemadanda. Vamwe vari kuti vamwe vari kuti he refused to help him, but inini ndikuona kuti it's just a failure because macomrades ako ese makabva mese kuhondo makawanda haungasiye vachipera kufa just like mafire pari kufa nhunzi. It's something that you should normalize, taking care of your fellow comrades. It will make sense. Take care of wakabva nawo kumashure, noti kuti unongwerekana wakutorana mafikizolo vasina direction, energy inozosiyana. That's why chaona manje munhu anenge akutambiswa mapiano ipopapo ndokwa zvakutoenda nekuti energy inenge yazosiyana. Umwe anenge akutotaura zvakewo zvisinangana nedirection, but vakadzorana vese vanenge vachikurukuru zvinokwanisa kunge zvichibatsira.
but I know the reason why he's doing all those things, because haasi kuda munhu anosara padhuze naye ari wezera rake kana vari kuti takazoita tese zvakadai undomuziva yaizodai so unongosara vasina kana nehistory naye ndokwazvakuenda iko zvinezvi. So that's bad news honestly, but tangoti ngatingopfurana panapa tingoionesana nyaya yacho iyi. Kana muchinge mune zvekutaurawo munouyawo tichionesanawo kuti mimi munenge makuionawo sei.